Ndotenda mwari zvikuru maererano nerimwe wakanaka rikasiro kachi chisaramambo Jesu. Amen. Rikaenderekedza vakafundiswa pakati pedu utungamiri hwese chisaramambo Jesu. Amen. Zvotenda Mwari nekuda kwenyasha kuti tigone kugoverana shoko rawo. Chanondivirike kubva kubhuku yaGenesis 27. Chakatara pamusoro pekukosha, the importance of the Holy Spirit to the church. It's so challenging text to me. Nekuda kwokuti we are speaking to the youth, not to the whole church. But I don't know what to say. Mwari vada kuti taure pamusoro pamweya mutsvene, the Holy Spirit. Now yekunamata Mwari, iwo Mwari wacho mweya, John 4:24. Jesu taramukadzi weSamaria kuti Mwari mweya, vanomunamata vanonamata mumweya nemuzvokwadi. Zvokwadi, which is the truth, which is the word. Mweya mutsvene anova the part of the Godhead. Saka Acts chapter 2, Jesu unotaura nevadzidzi vake kuti endai kunogara muJerusarema mumbire mweya mutsvene. Kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu ndipo pamuchatanga kuita basa. Zvoreva kuti shungu dzekuita basa vainadzo nyange vanga vafamba naJesu, but vaida the drive, the push of the Holy Spirit kuti vagone kuita zvinhu zvingafadze Mwari. Challenge yatinayo sometimes ndeyekuti vanhu muchechi vanouya vanotoudzwa kuti zvakati hazviitwe zvakati ende vachizviita vachitoudzwa kuti hazviitwe tinoita kuti vazviite nyange vasikade kuzviita. There's a drive irimo munhu inoita kuti uite zvausingade. Ndofunga mumwe wanokukurira kuti zvawatoita nhasi hauzvide but wotoita. Ende muchechi watouya isaine kuti unotodawo Mwari. So there's a push, a drive in you inokupusha kuita zvausizvo. So choice is not enough. Kana usiri led by the Spirit of God. Vanhu vazhinji muupenyu vanokudikana zvinokuti vane machoices akaipa. Inyaya yekuti nyangwe vane machoices akanaka kune chinovakurira pamachoices iwayo. They end up on the wrong side. So sarudze kuita zvakanaka iri munhu wese, but kuti chiitike chakanaka uri under the possession of the demons kana kuti uri driven by the devil, hazvikude zvakanaka. Haileti nezvizvi. Ini pandaya kuchikoro pandakakundikana ndaida kupasa. Pandakadiscover kuti kunda is not enough. Kuona kupasa is not enough. Ini pandakatofuira ndaitoda kupasa. Pandakafuira ndichida kupasa. So ndakadiscover kuti kunzwa kuti unoda kupasa is not enough. Pane dedication inodiwa, pane discipline inodiwa kuti ugone kuachieve my goals in life. So kana iri nawe kunamata Mwari nawo, when you are led by the Spirit of God, vanotungamirwa nemweya ndo vana vaMwari. Zvoreva kuti kana munhu asinganzwisisi kana kusaziva pamusoro pamweya mutsvene, anova an ordinary believer. So the devil is not worried kunopinda church kuti une title, une chigaro nekudini. He is worried when the Spirit of God dwells in you. So mweya mutsvene manje number 1 unogamuchirwa, number 2 kana wakugamuchira unofanirwa kumuziva uye nekumunzwa paanotaura. So the guy read the book of Genesis 27 from verse 1. One day when Isaac was old and he was turning blind, he called for Esau, his older son, and said, "Son." Esau replied, "Yes, my father. I am old now." Isaac said, "I don't know when I may die. Take your bow and quiver full of arrows and go out into the open country to hunt for some wild game and prepare for me. Prepare for me the dish, my favorite dish, and bring it to me so that I may eat. Then I'll pronounce a blessing that belongs to you, my firstborn son, before I die." But Rebekah overheard what Isaac had said to his son Esau. So when Esau left for hunt for the wild game, she said to his son Jacob, "Listen, I overheard your father say to Esau, 'Bring me some wild game and prepare me a delicious meal, that I will bless you in the presence of the Lord before I die. Now my son, listen to me. Do exactly as I tell you. Go out to the flocks, bring to me 2 fine young goats. I'll use them to prepare your father's favorite dish. Then take the food to your father so that he may eat and bless you before he dies.' But look," Jacob replied to Rebekah, "my brother Esau is a hairy man, and I'm smooth skinned. What if my father touches me and you see that I'm trying to trick him and you call a curse instead of blessing me?
But his mother replied, then let the case fall on me, my son. Just do what I tell you. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Isaac akura kwegura sanyatsoona. Akadana mwana wake mukuru Esau. Ndobva ati enda undovhima mhuka yaunenge wabata kwaenda ubike sezvatoda. Prepare a favorite dish for me. Kana ndadya ndikuropafadza. I-conversation yevanhu two, Isaac na Esau, baba nemwana dambirawo. But the Bible writes, and Rebecca overheard. Rebecca aivawo pamba asi yadanwa kumeeting yeblessing, but wakaita manzwira ndokubva anzwa kuti mumba mune meeting yekukomborerwa. But iye ari favorite womwana waanoda kuti aropafadzwewo. So ndopa akashedzawo mwana wake Jacob kuti mwanangu ndanzwa baba vako vachitaura nekukoma kuti vanoda kumukomborera kana auya nemhuka yabikwa sezvo vanoda vacho. Iwe uchiita sezvo ndichataura. The rest of the story. Mukomana wakabata mbudzi mudanga pamba ndokupa amai ndombo vabika. Pane secret yeblessing yevakomana hapasi pakungobata mhuka kuchanoitwa naIsau wachiuya naye. Baba vaisa condition yekuti prepare the best dish or the best meal for me. That's my favorite meal. So munhu unogona kuprepare the best or the favorite kuna baba angasivana. Nekuda by experience amai vakaroorwa vana vasiku kuda kuti amai vakagara nababa for a long time ndovaibikira baba uye nevanonzwisisa kuti baba vanodei. Saka condition yekunzi kana wabata mhuka uye nayo ubike sezvandinoda. That way the trick was sezvandinoda kwete sezvaunoda. I'm sure you all know kuti tinofanirwa kunamata Mwari sezvaanoda kwete sezvatinoda. Amen. Mwari anofanirwa kunamatwa sezvaanoda iye Mwari wacho. Dzimwe nguva tinonamata isusu sezvatinoda. Munhu anofunga, munhu ane pfungwa, but pane nyaya ndepekuti pfungwa dzako surrender your mind to the mind of Christ kuti ugone kufadza Mwari. So pane vamwe patinonamata sezvatinoda zvichitosvika palevel yekuti tine zvatinoita titofunga kuti Mwari vanofara nazvo. Kuri kufunga kwedu nokuronga kwedu and ari maonero edu. Saka uchiona machechi anosiyana anowanda zvinoitwa ikoko zvakasiyana nezvinoitwa uku. I-difference yemind yevanhu kwete yamwe yamutsvene. Difference yatinayo denominations haisi nyaya yamwe yamutsvene, inyaya yemafungiro edu, manzwire edu nemaonero edu. God is one, the Spirit of God is one. But sei kune madenomination machechi akawanda, mafungiro edu, maziviro edu, manzwiro edu nemaonero edu ndo akablenda chinonzi denomination. So according to God, Mwari chaanoti church is the body of Christ. Yes. Isu chatinoti church hachiko kune machechi. That's why sometimes ukaenda kune imwe church yaunonza upindire ukaenda ikoko unzwa chinzi apanduka achapinda nesu. Mwari amboti wapanduka anongoti anamata. Munhu akabuda kusalvation akaenda kumethodist akabuda kumethodist akaenda kuanglican ndozinzi haachabata nesu akatopanduka haachanamata because tinoona nemaindi ekuti namusingapinda nesu haunamata. Yet Mwari uripo kwandoti munhu ari kunamata. So to God there is church, to men kune machechi. So pakashayikwa guideline yamwe yamutsvene pakunamata panoita kuti tinamate sezvatinoda sezvatinofunga. Tine mamwe anonzwa kuti aiwa ukanamata kana mvura kana usasimuke ipapo Mwari achaona kuti uri serious. Ndo zvinonzi sezvatinoda sezvatinofunga. Not led by the Spirit but by the mind of man. Munhu chisimba chine brain chinofunga. Danger ndeyekuda kuedza kufunga zvisingafungwe zvaunofanirwa kusarenda mupfungwa yaMwari. Hazvina kuipa kurongeka chakaipa kurongera. So kushaipa kwamweya mutsvene nawo kunoita kuti pave neorganization yatinogona kuti church iye Mwari achiti akatarisa asingaone chechi. Zvinoita kuti unamata Mwari nekufunga kwedu zvisingafadze Mwari but zvatinofungidzira kuti tikadai zvinoita zvakanaka. So amai vanzwa baba vachitaura nedangwe ravo ndokubva vashedzawo Jehovha zvanzi mune nyaya ndanzwa mukatu yandikuda kuti iwe uite sezvandichataura. Ende mwana uyu paakaita sezvakataura amai akaona
blessing. Mukomana akaudzwa nababa akaenda musango kundovhima. It's unfortunate kuti kuvhima ili uchida kukomborerwa mukaimire. Akuda kukomborerwa barai. Tiaga kukomborerwa barai. Unotizwe uchida kukomborerwa. Hakuna mhembwe kana kusununumira kuti bai hako unokomborerwa. Saka mukomana apiwa condition yekunzi enda unovhima ari patight. Yeti nawe munamata Mwari hakusi kuvhima simu yedu kungoenda munyasha nokuti takaprovidewa kari Kristu. Nokuti ani nani anotenda maari ndiye anova neukama naBaba. Righteousness yedu is like filth rags unto the Lord. Kureva kuti kana takunamata tinoruramiswa naKristu. Problem yemind yemunhu ndeyekuda kuvhima kutsvaga skill kuti ndadai Mwari angafari. Yeti inofadza Mwari chacho kuenda muna Kristu watakatopiwa kudhara. Rimwe zita raKristu anoti Gwayana. So nauye mhuka inotsvagwa pano inotsvagwa mhuka yemusango inova human idea. Yet Mwari vakaprovide already mhuka inonzi Kristu, who is the Lamb of God. That's why Johani paakaona Jesu achiuya akati iro Gwayana hana kuti urume. Unoti he was led by the Spirit. Ndobva aona kuti munhu uyu ari kunzi munhu nevanhu but munhu iGwayana. That's why even Mary paida kutobereka Jesu wacho nekuti anga asiri kuziva kuti akatakurei, aida kunoberekerwa vana. So resistance ndo yakazoita kuti aende kudanga nokuti mhuka dzinoberekerwa kudanga. So there are times that when the Spirit is not with you, unovavarira pasiri pako. So amai vaudza mukomana uyu kuti mwanangu bata dzemudanga. Mumwe aupiwa condition yekuti enda unovhima. So mapicture emachichitu kune vanuvhima. Kune vanuvhima zvakabatwa kudhara zvakaprovedwa. Kune vanhu vari kutsvaga zvavakaitirwa. Yeti kuti vagamuchire zvavakaitirwa vasi kuzvigamuchira. Vari kutotsvaga rega kuti tikadai Mwari angafari, tikadai Mwari angatigamuchire. Kune vari kutoziva kuti kururamiswa kwedu kuri muna Kristu. Saka uchiona kune mamwe masacrifice anoitwa nevanhu nekuda kwokuti vari ignorant. But vachiita zviri biblical, but on a wrong note, and I'll give you an example. Now we are coming up to vandaverenga. Vane mamwe madhira vakamboita kuseri kwemba yekuti ivo uchiregera kudya ndipedza ini ndavhima musango ndakubata saka chiripa supu yauinadi. Ndobva vati iwe ndikakupa chikafu chandinacho uchandipa kodzero dzeudambu. Kaexchange kanoitwa kuseri kwemba nekuda kweignorance. Sacrifice kuti urupa mumwe chikafu okupa birthright. But when I Genesis 25, Bible unototi Mwari vachitaura naRebeka nhumbi yarwadza. Vanoti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Kuti before birth somebody was already blessed. But nokuti haazvizive akatanga kutsvaga the blessing after birth. Akada kutora kodzero dzeudambu, akada kutora kodzero dzemunhu akaruza. Nekuda kwokuti vachiri kuti Mwari vakati mudiki ndiye achabudirira kudarika mukuru. Saka pamberi paMwari mukuru ari patight, but mudiki ari right yakati uri patight ndipengodzero dzavo. Kune exchange inoitwa kuseri kwemba nekuda kweignorance. We are living in such times. Yekuti tinongoa ukaita nungo nekunamata nekushayiwa zivo zvaMwari unonorohwa kuseri. Pane vakomana vanotorera vanhu mari kuseri. Kune vanhu vanorohwa chekuseri. Unoenda kunonzi kushandirwa, kunonzi kuitwa sei, ukatipa zvakati Mwari anonzi kudai, ukatipa zvakati Mwari anotodai. Yeti pawakatopiwa Jesu ipapo ndo panotangira understanding yako itaenda pakuti Mwari wakaprovide kare solution. Ausore wakuenda kuseri unonzi tipe zvakati tite zvakati. Madhiri ekuseri kwemba haana kugumira pana Esau naJacob. Nhasi kuno azviriko. Hauchida breakthrough ingoita so kuseri. Kana wakuenda kuseri unotoziva kuti kunorohwa munhu. Vakomana vanotora vanhu kuseri. Nenhumbo dzekutsara, nenhumbo dzekunamata, nenhumbo dzekuverenga Bhaibheri. Munhu akangomira pakona akati ndiri zvavo kuti zviite samari yakatoisa. Why go to ignorance? The greatest enemy in church is not the devil. Ignorance. That's why devil wacho paakataya kuna Jesu achiedza Jesu akakundwa, haana kukundwa naJesu ati ndini Jesu ibva pano, patatsanya ibva pano. Jesu akaramba achiti zvakanyorwa zvichinzi. Which means chinotyiwa naDevil information. Ndo zvakaita kuti abve pana Jesu kuti ndakumbomusiyani naye. Haana kudzwa dzimwe nyaya. Aingokudzwa kuzi it is written. It is written. Information no key to the church.
Saka danger hatina uchona kupazira rako usati pane Bible nodzi rako. Hauna basa nazvo chakungopinda chechi. Information. Data unoshandisa mwedzi wese haipari kutenga Bible. But atikokounso Bible kunokura singaiti. Kana kuti harina basa nezvetingada kukura ndaane mubana. Yamunhu mukuru. The devil anotora advantage. Anoziva kuti ukangova neweapon, ukangova neinformation, ukangova neknowledge, haaswera inewe. But lack of knowledge, iyo lack of knowledge haiti kutadzise kuya kuti chinotouya. Saka pamwe pake ini pandai enda kuchechi mberi mfana. Nhasi kaenda kuchechi munamata. Baba vangu takura kuzamechi, baba vangu vamane polisi. Nekuti one Sunday manheru zvikazvina kuti vaona kuya kuchechi. Haudye sadza, saka ndakaipindira sadza. Tinenge kutoti pressure yekuba zvokunamata kwachitori kure. Ndabva pastage kuti sadza yapera tata kuteerwa mabhibheri. Usikana kuteerwa kuchechi chako. Kwete kuteera Kristu, usikana wacho. Kristu pasaidi, akamusikana wacho akamutecha. Amen. Mungu kune meeting yeblessing. But already before the meeting, pane zvakataurwa naMwari chinhu. So kuna akanzwa pfungwa yaMwari. Akaziva kuti inopafadzo hombe inofanira kuenda pamudiki. Zviri kuitwa naRebheka chichitsotsi. Ari kusimbisa zvakataura Mwari kuti zvimanifest. Akatonzwa Mwari achiti mudiki ndiye unobudira kudarika mukuru. Saka baba pauda kupai double blessing to the elder. Anoziva kuti zvakataura Mwari zviya must play a role. Saka kwati mwanangu uya kuno. Zviri kuvhimwa nevamwe type yako haivhimwe inongobata. Zvakamudzwa kudhara. Kune zitori mudawa. Dzakamira nokuti secret haisi pamhuka. Bikai sezvandinoda. Prepare my favorite dish. Zvakuti wakasika kubata, wanonoka kubata, wabata yakanaka yakakorera, nyaya inopinda pamoto. So chandinoziva vakomana havana experience than the mother pakubika. Saka ana advantage ndianowirirana naamai vanobika. Saka uchiona kuti Bible rinoti ndichakupai mweya mutsvene, a suitable, a helper to the church. Kureva kuti isu hatina zvatinoziva kuti tikasasarenda kuna mweya mutsvene anoziva. Nekuda kuti patinoshanda nepfungwa dzedu, pambaitoita mistake. Pautonzwa sengu anofunga Mwari vanofara. Pane zvatinofunga pamusoro paMwari. Yet we are not designed to funga pamusoro paMwari. We are designed to surrender to the Holy Spirit who knows the mind of God. Ukatara pamusoro panhau yamweya mutsvene, unonzwa Mwari achiti yedu haisi mweya. Iye Mwari wacho mweya, anonamatwa kumweya, yenyu haisi mweya. Ipapo patone disaster kutotanga vacho. Uye haizoite mweya si Mwari wacho ari mweya, achinamatwa mumweya, yenyu haisi mweya. Osama wacho hauna kutsotswa ugayiwo muchivhutanga. John the Baptist. John aibhabhatidza mukure John. Aibvunzwa kuti ndini here kana kuti ndiri neumwe. John ndokubva ati handisiri. Asungwa nyaenga rinoti kudii. John paakatoda kubva musoro, the disciples of John came kuzoviga mutumbi waJohn. Kunati kune vaitopinda iyo iri kuti handisiri. Munhu akanyipira John. Akatambadza vanhu handisiri. Vatori vanonzi vadzidzi vanhu. And that's not John or which. Akuda pachena mutai vanhu vokura nzira handisiri. Vanhu vanonzwa kuti isi nduri yedu. Iye Johani paakatora Jesu achiuya akatoti iro gwaya anonobvisa zvinhu zvenyika. Vadzidzi vaJohani havana kuenda vese. Kune
Então não ia não se para mim não faz isso. Ana information ya wakapiwa ishindu. Information hiyo yobana ana kuteka tawa bachirundu. So ya mutamai bali upper hand information than the boys. So wakomana bali mfanya ni church. Church ikashaiwa mwana mchene inoshana ni information ilesa inotwali kuvima. Shimo zo uchapa chitakwe. Shakato uyaka bakora kutsa base. Bogota lozo kubira unopiwa. Chapa uno wana. Rote kune zvochapa. Kune zvotoka bogota unovhirimwa. Kune zvokuti weka unoronga zvikaita. So handi zvese zvinochapa. Zvimwe zvitoripo kungogogodza unoza ananzi gogodza uzarurira unozarurirwa. People ready to open for you. That statement yekuti no is how people open. You know statement yet discipline. Kunyangoshura dzekupinda. Respect those who are already inside. Amen. Ende pakunonga panoda kufuti tichinga. Kuti kune imwe inopetwa nokupedza vanogara dwai kukana klasi. So am I any information? Is sina wakomani. Wakomani nyai yakata wamuri munungu. Am I no balaini? Zorati uko sabato mozara. Mwana mchenya akanga aliko. Anasiba the mind of the father. Ama zau wapanda matike. Kana mwana mchenya asipo. Asina chichechi inopinda zaki. Asikunamata. Unazaa mti pachikoro. Yeye mata bakasiya chikoro. Bana chikoro mo msazwaje ni master hapo. Maticha ndalo ni moto ndara hapo office. Ibi munotoenda ku break tukatopedza kufunga twali mwe master amona. Sisi sio wanatofanga. Watu wakula ni watu wazao tinjeri ya kuemte na para. So we need to grow in maximally the things of the spirit. We move out from black and white TV. I don't want to do what they call. Samuel answered the school. Akarara kutembe petuni arika. Bishop Ela imani office. Mwalimu anataka kusheza muna akarara pete muna office. True. Anapa baita soko mwalimu anajamba protocol. Bakataka kusheza akarara pete akashura. Why boss nyango yakarara but anti tunareka alikuwa mu presence ya mwana. Nyango amita office yake. Bishop office wanayo bali zaidi sabini wailala petu ni aleta nati kuna akachaka wepo wa mali unobata kashika. Amen. Mwalimu bali sana mmoja wa office ta kamera kwa tunafanya. Bacha no spectacular indeed. Kamera ya kwa ala timu ndani. Is the one akamumenta kumfisa the voice of God. Amen. Akatunoziwa kana wadano this time not tawaite munadaka tele. Now, Daryl by experience he knows the voice of God. We are certain is your badal to overnight. If Papa Pamata Zita Shakanaka with Samuel Abulizo Zio, with young man is youth, I need to respect him. We would have put Jakatora, Bishop Eli, who mentor Samuel to know the voice of God. I don't know if you appreciate very much. Mundials of Mudapache of time on the one. So kama na wakametwa na Bishop Ela in office. Nebuda mtu wakalala petu ni alika soma mbalo. And Bishop Ela was hapo enough. Ile office. Kuuza muna simu office. Tuna mwalimu ataula jumsani na zibe. Yeah. Ndio sababu tambila ipo kuno papo na sakana hata office. Amen. Enough is me.
Spirit but in Hana. No, I don't know what I was to tip of go to the office of the job. So Amaya, she's a shadow picture of the Holy Spirit. Send the different Amaya na moya mchene. Adam aruti jakupa a suitable helper. So Jesus aruti jakupa your foot on back seat. So he's looking help on back seat in the name of the Holy Spirit. So Amaya do back seat from Komana. Komana was not there, but I want to bless the and as you tipana kama leader who possess yake asi ana moya mchene. Unazali kwa usi moya mchene unamjiti kwa mtu mwingine. So kana una relationship naye anja anokuudza zvokuti vanhu vaita zveusiku vanoshanda kutoaudzwa naye nekupa kuti ane presence ane inonzi kumini presence. Tora mukadzi mudana zviri kuvhimwa nemumwe mumwe anoita zvekubata achitora zvakauya zvega zvitori pamba kudhara but inzwa misiripo baba vati ena unobata mhuka kune mukomana amai vati mukomana wangu ndibatire mbudzi mbiri inzara yemudziye kuti mudhara akabikirwe 2 mbudzi. I see that. That's a revelation, that's a mystery. That's the Old and the New Testament. I was end up on Torah mbudzi mbiri. Mudhara is about to die. So you can have a zere mbudzi one and one. But am I going to do that? Why you guys carry some any mbudzi mbiri wherever it is mentioned? Kometa mbudzi yedu wanaotembea yote kwa muda wa pori bila mashini. So I would try to be touched and black or what we want that. Those are commonly in Takasian. He's a hairy man and a suit guy. But I can be back to what you put and ask you to. But my own teacher and that our post by now, we to be the kind of put the in one. But I hope I shall do forgiveness. The city and me with Babaji. So what you better make a position young chain to help Jacob. I want to go on, I'm better than you. But I want someone young chain. I'm not better than you. Oh, you are very nice. You know money now. Muka Mungu tibili taora. Amai wakatura Mateo makisa kumkoma. Chai chema ukini mkoma utakasiana. Magafana na wapenda the wembuzi. Amen. Kuna mtu kana wani the covering of the Spirit of God. Na usiku mama. So baba wakamshedza ngapa tuzo kumbata. Ende wakashibata. Kuti voice dila cheko. Asimaoko they are this song. Kuna kia confusion. Kuna twin one kama. Kuna twins. Kuna twin one. Amen. But baba wakikulitira twin one with voice cheko. Maoko iso. Wakati yubitikana na confused kudai na kumio kumbolera kwacho. Ngoza asuzo watu jana wanapetina naye. But Bible knows how to move after shakada. Mu confusion imo. Mukisazi wabuti ndiani. Na udi voice dala Jacob. Maoko ndiani iso. But baba wakufura mbeli kumbo after. Ina webuti amai wadila nae. Nobody will understand the mystery. You put your own foot on Jacob, I hear, you can also be here. Then we put Shadow Matiwa, face about advantage in relationship with Jacob. La Rebecca, you get our blessing. You have a good way, but you don't put a relationship in our mind. Church, you can share a tree. You can surrender the leadership. You can lead the church, no skill, no knowledge, no understanding. But the church must be led by the Spirit of God. Now, this one, can I tunga ni la jino chao? Can I want to drive my family issue? You know, see any part of it for the man. Sometimes, whatever I actually know to the Tabanamar. Now, what the teenagers are told for, can I want to iPhone of time? Gabon was out to Shamisa. Atitunga nilo kuna miji tuende Canaan hata wanaje samba Red Sea. Baba yake alipa Red Sea basi ya bukike. Iya zote ya mutsa ni miracle. Wali baba yetu famba bakana na Red Sea. Wewe vitu kilo direction. Imagine baba kashinda pamara pale ngula ilo baba. Yet they were being led by the Spirit of God. So kutunga nilo ni mwana. Kuno tulala ni walipa choko
kutenderera kwete kuti kupusha. Ende vantu mukatendera 7 times anodona. Imagine pawakatendera 5 times. Papane rakangomukawo mukati mevanhu vakadakana takuitiswa. Asikuona kana crack kana anything. Tanzwa nekufamba. Aunati kutungamira vanhu vanomusunga. Amen. Tendera jeni unomutendera 6 times tunoti hapana kana crack. Unongotadza vanhu kuti uyo haachanzwa Mwari Joshua. So kwadzwa nekufamba. Being led by the Spirit of God at CG is, you must be mature to a level yekuti unozoziva kuti kana ari Mwari ataura uwane faith, kana ari Mwari ataura straight up. Hapana sign iri kuoneka nhasi, pachatinoziva Mwari arevi nemi. Mwari pavakataura neni 2006 kutenda masitiri muparidzi. Anakusangana nevanhu vanonomberera maoko kuti paridzai kuita zvakanaka. I remember friend yangu anaenda nemtu akazouya ndeparoti zvakatanga beware of good people one who vanhu vari bold vasina zvemazvachose vanotaura zviri common sense but vasina drive ya Holy Spirit. Ndokuvana kuti ndakutanga ndichirota ndozvinoita mupengo chindainaitoneresaiva nekudonei ingoti hanzi mumacheche. Beware of good people who are not godly. Everyone are right, but not too much. I don't cancel as I don't cancel. I don't disagree. I don't get that. You don't need some job. You don't why? Because he didn't come out to see. But my wife is not trying to find. That's why Baba come back. Baba to be so. We have to pay. I was not a Jacob. But my Baba come back to our fear. Baba come back. I be so. I have to Baba. You know, you want to no one will just put one up there. Ukama na mwanchi. Amano vima. Kana zile zatu zangu kana zada kuvima mbele zinokona kuvima ni makeup zaidi. Ino vima kama mbele. Unakuchenda kuvima. Okay. Ninaona kana hata kuna. What is your trouble? But the Bible around the race is not the swift, not the battle of the strong. But time and chance are given to all. We need the youth of the church that is driven by the Spirit of God. Amen. Kuziva funga ya Mwari. Kumira pa funga ya Mwari. Unozati Mwari unogona kutaura chini. Chikatotadza kugamuchirwa nechechi inoda Mwari wacho. Vanhu vairamba kuti Jesu mwana waMwari. Ndizvo zvakaita kuti vachitoda kuti unoverera pamuchiti. Vanhu vedu isusu kuita mwana type yako. Maneno wanatenda unafaili jana tumapanda isabata tutapi sabata takabiri na matatizo msimu kwa visa. The signs ya inapusha ya ingo wazimu without the Spirit of God. Vaira mkate Samaria mtumna Yesu takamiri na Messiah. Achitoudza Messiah akauya kudai. Kuti sodi takamita kumbingire. Enda akauya achatudza chokwadi. Achitoutana na Messiah watu akauya kuti Messiah achauya. So shungu zilipo dzikumirira bali kusaziva unomirira zvinhu zviripo. Zviripo provide kudhaya unoramba uchizvitsvaka waida kuti hauna meso imwe kuona. So amai iri mhombo vakanzwa vakapfugama vakanamata kuti Mwari sei dumba kudai ndokubvapiwa a prophetic word. Church mazuano maprofita wanda arikuti maprofita wanda ukamutora Bible ainalo arikuti maprofita wanda ukaivhura kuna Joel 2:28 unoziva in the last days I'll pour out my spirit upon sons and daughters will prophesy. Kwete sons wanda wakomana kuwanda daughters step akawanda iye akabata Bible Robert mawanda.
chechi anotakura bhaibheri aishandisa kwaipo saini yekuti linandizwe but haandinawo. Zviri izvi twarambe the prophetic. Yet Bible are some are teachers, some are evangelists, some are apostles, some are prophets. Now, what are you? Rakapera. Rakabata lijiti wa mwangaiti wa wafageli, wa mwangaiti wa profita, wa mwangaiti wa apostol. Analibata sobata kumejushi. Zezi shungu zikunamata. Asina shopadi ya mwari. Uye asina kutarama mwenye mchini mwari. My spiritual gifts kuna ngo na kugamshwa monza ya haite. Watika hana chini. Ma inda changa nzipata pale. So pale pano ngana na masana na shirani. So ngwendele kana ma statement yekuti ba vazi pinde ushawa mwana. So ne mumwe batauri vamvibira. Unandaira bagenda pano. Jitiwa pinde ushawa mwana ngakupa chikwere. If common sense is not given by the Spirit of God, if common sense is not given by God. So, Anisha, Kamuchira, Anisha, Kamuchira. Babo, Shokora is like a double-edged sword. You don't check a coat, don't check a foot. You want to check a coat, check a coat. Those are the food. Shairo ni walipaita look at the sainini ni wakote mwenye. Amen. Rino to correct time. Rino to sibisa. Rino to not. So challenge ya tina una. Moyamche asipiwa roho kandi. Watu driver chini from common sense. Matisha chetu anoko zote ni pastor wangu. Boys wano kupita office kwash. Iwo kana kulika kwana uno chakakurika. Lunch ikakwana chakakurika. Foi ikakwana utenda kuimba. Hauna kana idea kuti master wanakuya. Pana wanozotipa wanokupa chikuru. Ripota kuti mufurane ku office kwa headmaster. Nongo furana kuri notari sotari mwene mdara. Boys no one. Usina headmaster. Because every time I want to run shit, but not asset master. Kule wanu wakaenda bora Yesu ndio mfunza mafuta. Baba wao noti wakashika kugua kule mtu akafika vichena hadi. Asi Yesu. Ndio mtana watu ni Mungu. Baba wao ni Jesus. But mtatu asi Jesus ndio mtana hadi tunope. Iko kupenya ile law of attraction ni mtu angizo tete. But mfata nyo akunda pachena utandisiri. Essa mudaram no meio. Aí só vamos ter um. Não vai no bicho, não assim não vai no bicho. Eu não lhe digo nada. Ontem eu não tinha se mandar mais, mas o cara não tá deixando só não vamos fazer como mais. Mudar o bebê que para na mata. A não faz logo na mata de Cristo. Que dia o está cheio. O casino foi amar. Não tem nada. Trim time kuti bana achatenda kwa kuti na chechi. Kusuna activate chechi musana. Bila iko powerful melo the chechi is powerful. That there is power in the name of Jesus. Abuna chechi is powerful. There is power in the name of Jesus. Abuna chechi is powerful. Because when you are powerful. Imani yako nenda kutendezo. Unazati mwarana na makomplexation ndio kuna matatizo. Ndio asi sound na. Asibabu kwa Yesu kale ya wakaita binana misho. Kugale kutene testimony negative ya Yesu kwa sababu. Ule kwazo nzakaita jishoma. Marketing. In gallery it did not do right to explain because of their unbelief. When Yesu ataisa mtamkundo kama the power of the church. Alisimama kawana kwese but haitwa tisimbaracho na kawana kwese this. Magetsa tino wana ruto boku bamagi. Kwese ndi magetsa ngo bokari. But muno mfungo shanisa o maiki
nemalights wamautoshandisa welding machine nemagetsi arikuwa the same supply. Saka zvikuita nezvekuti zvatinazvo ndozvinoona kuti fungidzwa kuti magetsi acho mashoma akawanda magetsi vachidziya tinayo kuti pashatoa zvishoma supply iwakareba. So Jesu mumwe chete ane simba Baba wetu wakaita zvishoma kuganeni because of their unbelief. Vale mazira yao kipesa kusaziwa kusaziwa level kuni mambo maziviro anoblock the flow of the Spirit of God. Vale hai muziva se mwana wa Maria na Joseph. Because wakamona chikampengo ndiko mwana wa Joseph mwana wa I just watch one teacher so watch akatodzwa nawo yamtiri kukanzwa kwa dai munhu kwete yako. Message anakuwa zitendeke tafu. Ndio watu kukanzwa kwa dai munhu. Usambata kukanzwa kwa dai munhu. Unajua wakati wako ndio. Church needs way. Wayamuchena akashaiba. Azvitatse church 20% zikapera. But kunenge tamudzimwana zikapera. Wazalika kuti zvipere zvinhu zvifambe. But vanhu varurana chini. I love statement Mark 16:17. You know, if you believe, signs and wonders will follow you. Icho wanda atiterere nana. Asi zviri wrong kushaiwa kweminana. Kana une Bible pota uchivhura achikara zvanofunga Mark 16:17. If you believe, signs and wonders will follow you. Mukatenda zvishamiso zvinokuteverai. Unati icho wanda atiterere zvishamiso. But musateverwa nezvishamiso. Zvako zvishamiso futi. Vhura. Uzotatsanaita zvino tichizira so. Standard you know what is the word of God. You know me. Ile sign yekuti hapo muntu wedaya. Nyadza anofanira kugadzirisa, dzirisa gadzirika. Unosika pakushingiswa nyaya inogone barabara. Panokuti mwari gadzire nyaya, ndodzari washinga. Kana geto somuntu kwatsapo. So unomuchidaiki. Today I ask how they will just do that. Such a example of how we do water. Some people might get a one so. Yeah, it was a woman who she got. I'm telling you, no one is she and no one is okay. I was almost saying for what? I go in and she I don't know what I'm going to see Shiva. Shiva. I know what was a Shiva. Visão só muito sabe, sem muito. Yes, Matthew 11:28. Uyai mangili makaneta makalele watoka izuru. 29. Chakula ijokila kutoka. Sai ya mti ndera Yesu, nendera ile sasa. Rikare usashingi. Tuwa kutendisho mtamna za kutoka. The importance of the Spirit of God. Just how much sacrament abasa enable me come and change. I don't know how to be there from Roma. And I remember Shakanaka match na X 1 and 2. Bakubona bati bira ibyo muchere abana kutokotana ne kubirira. Bakatutana ne kuchaka the president Judas. Tati bakakanda michenya. Bakachaka kutobona tini ashota tanga mwana pa anupinda mchukua ya Judas. Bati bira ibyo ya muchere kono bata kuyasaka mfano roho. Basasa mbapa. Basa baita, ino todamu ya mchele. But you have some Roma basa, we want to see. When they share the site, wait up when you kind of one thing to no one wants to go for it.
zvisina mweya mutsvene wacho mukati. Saka zvinoita kuita chifundisi usina kuitwa mufundisi naMwari. Zvinoita kuwana siku ranokukurumbira kuti pinda uya kuchikoro uita mufundisi. Chinoita chifundisi ichocho. Kuva mufundisi ikolini asi kuita chifundisi ichoice. Ukatoda kuita unotoita. Unozoona wakurova sokukurireka. Unozvimwa. Muchene akashayikwa achitadzise chechi kurana bati vanhu vari muchechi vane zvavanoona kuti panapa Mwari anenge asikuita zvinhu pakati pedu. Ende nekunyara ukunde zvako bati vagona kuzoona kuti tikati pindei pano tizoti nzve maita ti yakauya nekushandirwawo unotonoshandirwa chasi wakutoperi unenge unotozoenda wabuda unotoziva. Varume 2 Kings chapter 7 vaigara kunze kwemusasa so pakakombwa Samaria. Vakaita miti nokuti tikagara pano tinofa, tikadzokera muguta kuhama dzedu kune dzara futi tinofa. Vakazvipira kuenda kumaenera. Shure pakuona kuti hama yangu haiiti mhambiri nani vazvati hama dzedu idzi bati nzara iripo futi kuhama usaita nokunze kwedu bati nenosirira indege yanisiparidze asi inoita kuti simakona vezvanokutaura akasiparidze nyaya kutaura ndeyekuti mweya mutsvene unofanirwa kuonekwa. Mweya mutsvene anofanirwa kuita zvinhu. Kaitaka pamusoro pamweya mutsvene, mweya mutsvene sebroad tail. Mweya mutsvene ndiye une zvipo zvimwe zvemweya. Saka kuti mweya mutsvene unofanirwa kuprofita. Chiprofita ndiyo product yamweya mutsvene wacho. Muna mweya mutsvene mune zvakawanda, mune zvipo zvizhinji. Vamwe they dreams vachinoteswa nekuda kwegift yavakapiwa namweya mutsvene. Ona kuti kurota kwacho unote futi. Kurota kwakareruka. Akudi prayer kuda kurara. Akuwanzi kurara, pane kubuda. To make things worse, ukatozorota futi ukanga anofunga kusema. Ikureta attack. Kashaya mweya mutsvene tinoita zvinhu zvedu. But at the end of the day, hakuna chinobowa kuna matarisina mari zavo. Aumire Satani kukudzinga muchechi, unozviudza wega kuti penda kubvira. The devil anokufrustrate to a level yekuti haasi anokudza kusiya wega unombomira. Kana kuti haumira unouya but uchisinei nazvo. Peter akatevera Jesu, akabatwa Jesu muGetsemani. Peter akatevera. So daiti Peter pamwe akashinga nekudiscover ndiani wese. Vamwe vakatiza buda pachena kuti haisi tazvitadza. Peter akatevera kunorambira mberi. Aitonzi mumwe wacho akati handitezo. So unaona kuti chechi madero kuzoramba zvekutaura. Yamuparidza ake but kuti haurofe pamuya kuzoramba chechi. That's the spirit of Peter. Dai mweya mutsvene atibatsira. But chinzwa ka mweya mutsvene anogamuchirwa. Mweya mutsvene you allow him kuva pakati pedu. Haafose. Chinofosa chinoita paiginya idhimoni. Saka dhimoni parinopinda haurinzwi ende haurigamuchiri. Asi parinoenda rinoita nharo. Dhimoni unosikana pakuenda kwete pakuuya. Mweya mutsvene anosikana pakuuya anogamuchirwa. Pakuenda hatauri. Ndasarauka. Akazongona akombo nevaFilistia. Mweya wakatoenda. Tikashaya kugamuchira mweya tiri pataiti. Tikashaya kugamuchira mweya aurite text ikubatsire.
vanhu vakasarudza munhu anoreplace Judas. Mwari nokuzosarudza Paul kuti areplace Judas, become one of the apostles. But vanhu pavakasarudza vakanda mijenya pakati paMathias naJoseph. Wakasarudza Mathias wavo haana kuita basa. Chiona text that Mwari vasarudza Paul and I will read Acts chapter 9. Acts chapter 9 verse 25. Verse 10. Now there was a believer in Damascus called Ananias. The Lord spoke to him in a vision. Ananias, yes, he replied. The Lord said, go over to a street called Straight, to the house of Judas. When you get there, ask for a man of Tarsus called Saul. Let's show us the good. Ananias was the man, and now road, you know, the street called Straight. In other words, the straight way to get replacement here Judas. And now road, you know, the straight. Kumbaba Tarsus. Kune murumano nzi kwa Judas Tarsus. Uchaona murumano nzi Paul. Dia wandote ukushuna mate ashure are one of the apostles. In other words, the straight way to get the replacement for Judas is Paul. Nusaka Paul aga walipa mroad not the straight. Aisi coincidence asima sitema spita nuna kita. In revelation yakuti mwari the straight way to replace Judas. Nusaka Ananias answer and that road not the straight. Kumbaba Judas, no one to Paul. In other words, it is straight to replace Judas Paul. Saka Judas, I know anyone. The second Paul, I know anyone. Kumbaba Judas, who wrote it on the straight. He became an apostle. Maybe I'll go deeper this way. Paul was a Benjamite from the tribe of Benjamin. Benjamin. Akaberekwa na Joseph. Kuberekwa kwa Benjamin. Wakaberekerwa pa Roti. Mai wake wakaita Leba bali pa Roti. That's why Paul was Benjamin. Calling yake akadangwa futi pa Roti. Nokuti Benjamin aitwa mwana futi wechitoro. Saka kwa disciples wanga wasara 11 babuliwa wechitoro. I didn't see actually. Old Testament is the shadow of the new. So now we are eating of that every place at this top one from the tribe of Benjamin. So when you say that Shaikwa, Panuka Mijena. Ukada Mijena, human idea and put it in one say that Pachawira will go much later. I live a foot. I'm 90 years old, about the running line. Just here on Sangana. I still want to consider who to the gym of my You want to wait to catch your way to Ukada Mijena. Yakanwa ile pailo nira. But when you say that you are ukana opita, obutribe the church opita zumukereke. Amatamu. Pali wewe kuti yani wachita zodiwa na mwana. Walumu itasubiwa ni wanu pakatikana. Pali a challenge, pali zofana wote wazi. Jidi kono kuimprove. Kubuda comfort zone kubuda pressure ni mawazo. So I don't know to pain is from the devil. Genesis 3:15. I don't know to congrats, I will increase pain in childbearing. It's not going to increase, I don't have to just increase it. Not one to white way, it's not that. Pain in your kind way, there is pain in it designed by God for improvement and greater things. Jesus Chakanaka, Chamu friend of life, she a pain side of her story. Ukadakudira muzvidzidzo zvako unoita serious nekuerenga. Zvobohwa vamwe kuti wachitamba iwe uchierenga. But future vanochizhanisa kuti basa. Saka uchiona kubasa kuno vanoita work hard. Vachiti washoma. Unoita work yet zhinji. Do you know what in the Bible chaimo live
living out of sweat. Get your punishment. Kudya cheziya yanga isiri design ya Mwari. Paitupa munhu atadza. Mwana bayabanje pasintira maitrewo. Baba muno tuchadya cheziya mwana pano kudaziye. Wakuru kota paitupa munhu. But Adam, you eat out of sweat. Yeah, your punishment. Your punishment no more. Somewhere else, Nagaska sweat. But I'm garden, I sat at Zaman, I to shank garden, I to sweat, but I was living out of grace. That's why Chakatanga I see where he eating. Mubarak Sipanama, I don't have the shaka, I don't have the dress. Akataka ni ofu. Muna asiwa tena masisi nisaba aka ofu. Na chakataka ba muiti. Mwana kupa picture you don't eat out of your sweat. You eat because of my provision by grace. So when you sweat, you don't rely on your sweat, you rely on grace. Things are tough. Even if I tell you, you must live by grace. That's why by grace, grace provides, Lord demands. Amen. Nyasha zinokupa Kristo wakutuka mukamuchira unoona mazinosadza baba. But you know I upe Kristo inokutusaba kusauraya. Vapa upi. Wapinda mkombe wana iPhone ila kwa mfuga vise utusaba wanuti pata antina. Mwenye akafana ni calculator. Ukapewa calculator wakati 2 times 2. Unazali utafanya kufunga unafanya ukoti ungo pesa. Chino funga chika. Ungo bayo 2 times 2 unaweza kupita 4. Au keki msohaya. Ukapewa calculator. Emuna sina calculator. Answer ili biwa 1. But mwanu kile msomo wa akili. Why? Because akapiwa 60 million batsina. Mwenye ndiye batsina. Because I think saying, women are what's why. In a just surrender of the Spirit of God. We are training that we welcome. We are training that we people position yake to lead the church. Jesus said, "To not tell us to be one of them." No good thing we are training. Dio no tuna bano baka kamucha race. Ofa no kufamba no we are training. Now your Holy Spirit has church doctrine. In kingdom principle. Tabatipo tena anasema machechi kutara kuna mata. Sasa washiji abana mata. Asante ndo mchechi. Washiji abana mata wana wanatenda mchechi. Shinote kwenda mchechi usina na mata. Why? Ndio kuna mata kuita utaura mwana. Muna mata utaura na mwana. Kuna mata kuita shamu taura. It is secret ya mali mash. Matthew 6:6. Ora tukua na diki wanu pindra kuna mata. Kubala wakuru Matthew 6:6 ano pindra kuna mata. Sanjitu poto chereka. But when I not, the God who sees what you do and what you do. Pinda baba na varato and the God who sees what you do, not what you say. Kana unarudi Zantu kapita pagawa ndo sinamata mwari aloona zamuno itakweta ntuwazo kuteta una. Yuo taura ya chiona. Deo shabafanya ni mkoma na pipa msikana. Watu ndaku kumora. Msikana nukuna muramba. Ukazoka after 2 years, nishika msikana ya hana. Watu ndo shanaita ura wani. Loba acha kutataya ndaida mbachaita ura. Wete shanaita ura. The God who sees what you do and what you do. The church must be led by the Spirit of God.
Wapinda mkereka wako kwa watu maya mchene dizanzi. Itunga mire. Ndiite sekula kwenye. Kuti maya mchene akava, tikataka kuita zvinjeni. Tinotenda zvinjeni. But kana maya mchene pakati penu, there's a difference. There's a difference. Zvafana nemunhu ane chipo nemunhu ane chido. Vese vanoita zvinhu. But ane chipo anoita with a difference. Kuna ane chipo chekutamba bhora. Kogoita ane chido chekutamba bhora. Ndoanoti mabhuza vane chido. Pasina kipa anoita boys. Vanoti mabhuza. I think my time is done. I made a very good. But I need to respect time. But this is the message I brought to the church. Let's surrender to the Spirit of God. I see church doctrine. While watching where I don't know what I'm wearing. Allow the Holy Spirit to fill you. Allow me to use you. Allow me to lead you. Kana wasa gawichira ari kutungamirira anyadzisi ari kuva a point kuti leo ende tumara kuita zvinhu mwari paakati drive paakati tuma mweya mucheno tinoparidza musiti kune vakataura zvavakataura vakafunga zvavakafunga majakafana nguva yekuti vakazoona kuti kana unana mwari I remember the days before night prayer wari pako kutotete dash stata kuda pagate unataka matamoko kuda pagate kule mbaya kule kitira msaidia mmoto hata kwa sasa tulipani mbaya zingine ndataiwa tulisti side kusoro tawale bodi zika mungu izina kutsika mafuta inotozoona kuti afi wewe kuna mtandao ile unasema na zote tumebaza unasikia mtsi unamutsika pale mwinchi unashika pale zote na hapo ndio kana mara tanyajisi mwali wakatendeka wewe mwali kuzalatiza ni mara masimausi haleluya nara tseka zito mushitire anotozona kana zvima zvichipora tichitwa kuzviitire kavatowedzera kuita pori takawana zvinotanga zvitenga zvina basa kuzoti ndomara kuita zvinhu pakati pedu pane mazvinotooneka chete kuti vakumeka tingaita nanobati zvinhu zvinomwari izvi. It's time for us to surrender to the Spirit of God. Inzwa kubuda mweya mucheno, inzwa kufarira, inzwa kugamuchira. I want us to pray before I sit down, and I would like to ask you to stand up. Your prayer and my prayer. Ndio kuti mweya mucheno ndisadze. Mweya mucheno nditungamirire. Zvipo zvamunogovera kukereke, here I am not. I'm ready to receive the spiritual gifts. I'm ready to surrender to you, the Holy Spirit. Lead me, guide me, help me. Suspend your intelligence. Visakubara kwako. Itimwari wangu ndinozvideredza kwamuri mweya muchene. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We surrender unto you, Holy Spirit. Baba, tinozvideredza kwamuri imi mwari mweya. Imi mwari mweya muchene. Mweya muchene tungamirira kereke. Mweya muchene zviratidzei mukereke. Mweya muchene famba ine kereke yekwenu. Mweya muchene zviratidzei pakati pedu. Nyasha dzenyu mwana wangu ngadzioneke. Feva yenyu baba yamakadura pakati pedu. Tiregere kuita sekufunga kwedu, asi kufunga kwedu tikusarende nemafungiro enyu. Titungamirire baba, tiwanirewo nyasha. Pamusoro pemhuri yangu mwari mweya muchene vainitungamirire. Oh, lead us, O Lord, by your grace. Lead us, O Lord, by your favor. We surrender unto you, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you, church. We may be seated.